Cash will never ask for your PIN, OTP, or for you to pay anything to get your prize. Hashtag 326 Express on a Tuesday, the 30th of June, 2026. And we go in with our final segment on the show, our hot topics. And remember, you too can send a hot topic if you have one. Feel free to send on our WhatsApp platform 0772 162 651. We will definitely keep you anonymous. You can do the same on our social media platforms. That's on Facebook and on Instagram. All right, SG, let's go in, Mummy. Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG and Saki. I am a guy aged 34 years and need your advice nenya yangu. Years ago, ndakamithisa my girlfriend. She was 19 years old. Born in a wealthy family. The mother was a doctor, separated from the father. I knew I had messed up big time. I didn't have much at 23 years. My family was poor. Our parents sat down to discuss Nyaya Yemimba, and my parents were willing to take us in, but her mother, Vakaramba, and insisted that she goes back to school. If it's university, she made sure that future Yemwana wawo came first. This really hurt my mother and father in the long run because kutuona mzukuru wawo was difficult. On the other end, he had a better life than one I could have given him. We went separate ways. Iye became a pharmacist and I am doing engineering at a mine. When things started shaping up, I started taking Mwana for weekends. And that's how I rekindled the spark na maive Mwana wangu. We started dating each other, kutiti zivane, and I made my intentions clear that I want to marry. This was something that my parents are against, but I know how I feel about her. After 8 months of dating, she opened up to me that she has a child who is staying at Babavacho in Dubai. At first, she didn't want to come out in the open, but nyaya ya baba vemwana and circumstances leading to the pregnancy, I kept insisting and promised that it wouldn't change my feelings and decision to marry her. But when I discovered that she had a child with her mother's boyfriend, it disturbed me so much. Zvekuti ndakatomboita depression ne disappointment because I had planned everything with her in the picture and our son. I know this happened in her past and during my absence, but kana niwewo KVG, zvinotambirika sei, especially to my parents, vagara vari kurwisa relationship. My question kudare is, am I wrong for wanting to change my position on marriage? All the things that I had done, things I had promised her, that life, I don't see it happening anymore. It's unfortunate for our child, but just the thought that both my Mwana were in a relationship with the same man, Shayeta ndiwore moy. Please advise. Iyo hot topic yethu yanamhlanje. All right. Well, thank you so much, Manlume, for the hot topic today. A young man, 34 years, is writing in, sharing his story. Tai pina kwa muri sedari kuti muti batsiro nekuti oneso kuti anobatsirika sei nenhau yake. Tishavhura nari Star Family. Hi KVG, aisakiji. Maswera. Tasema iri siku. Kutonyora kwatoita achitaura kuti pfungwa dzangu hadzisina kugadzikana kuti ndienderana nazvo. Hapana nidi yekuramba chiprosesa ndezvinotofanira. Kusiyana nazvo kutongomutaurira kuti position yacho yachinja apa because of this. Hadanga rumwe munhu wekuti haakana kumboita relationship namai vako then something you can live with. But nyaya yekuti munhu akaita relationship namai vako kubvitisa futi mwana it means munhu acharamba ari mulife mavo. Yeah. No, yeah, and this was, thank you so much for that on 0772 162 651. This one is coming through on our WhatsApp platform, says something wrong in the family from the get-go. Wakatongogara uchirwiswa kudzokera kuda kuzvirwadzisa. I think you should raise your son Uriwega. This one also coming through says dai tashika pakugamuchira kuti vasikana vakawandisa pasi pano kana mumwe chete zvikaramba enderera mberi neupenyu hwako unowana mumwe. I'm talking from experience. It's coming from 613 last digits of your number. This one says dai wagarako wasiya. I think pakadai
Pasisina. This one also coming through says, my guy, I think it's good for you to run with your life and save yourself the pain. Yakatarisana nayo kumberi. This one also coming through says, Maswera say, I don't think that marriage in the future, dayasiana ke nazo. Maswera say, Hi KVG. hi, Maswera say de. Sauraina mkauru. Mukauri va ngabawi. Yes, KVG. Maswera say, Maswera. First time caller. tinotenda mukauri. Yes, Baba. What's happening here is this relationship is doomed for failure already. Because this guy is already having second thoughts. His initial idea was based on the fact kuti aitarisa achiti muskana angari wangu. And even though muskana nyangwe dai akazonzi aita mwana nemwe munhu, asinei relationship naamai vake. Angadai amedi kuaccept achingoti ngatisiri tese. Asi nekuti pane complication yekuti mwana uyu akaitwa nemunhu anga ari chikomba chaamai. Yes. Kana paatone complication as well. At the same time, komana agara ari at loggerheads nenyaya yekumba kwevabereki vake. Kuti pakabvota kakushorana kwekutanga zvinzi aiwa uyu mwana ngaamboenda kuchikoro. Imi hamuzvikwanisi toda kuitira mwana. Whereas under normal circumstances, kana vanga nechido chekuti mwana aende kuchikoro, aigona kungotorwa oenda kuhama dzemurume. Then vongoramba vachiita zvavari kuita because ari ikoko kubatanidzana kweukama. Saka mukomana uyu handimbofanira kambomuudza kuti pinda mavhiri because a few months down the line he's just going to take step back again and it will be worse because at that time now anenge ane more things zvinenge zvamukanganisa kana iri mari akutoitiketa ndakaendesere mari yangu ikoko. Mukauru matendwa naamai mukauru tinovatenda zvakare maita basa mafona. Maita basa. Yeah, 0772162651. You can get in touch with us and let us know what you think. Someone also coming through to say, I think there's a chance if you really love her, you can sit down and find out the circumstances that led kuti azoshika pakuitiswa mimba nechikomba chamai. Another one also coming through on our WhatsApp platform says, my brother, you must never go back to an ex no matter what the circumstances of the breakup was. You must never go back. Ikoko chero zvikaita sei siya zvakadaro. It's coming from 649 Star Family. Hello. Hi, Maswera say. Maswera zvakanaka here. Aiwa taswera maswera maita basa mafona munoitongawo sei? Ini maonero angu ndeyekuti mufesi uyu dai asiyana nazvo atsvaga umwe musikana because ndakatodzidzawo kubva kuexperience. Okay, kana muchiti makadzidza neexperience makambosangana nezvakadaro makaitisa mudzimai mimba mukasiyana mukazoda kudzokerana zvakare? Ndizvozvo. Okay, experience yenyu yakakudzidzisai kuti baba wangu? Ini yakandidzidzisa hangu kuti unofanira kusiyana nazvo enda hako pane chimwe chikamu usamanikidze zvinhu zvisingaite. Kana muchiti zvisingaite kwamuri mimi chii chaisaita? Munhu anga asiri loyal kana kuti makatozongoona kuti maisatowirirana zvachose? Ya, munhu anga asiri loyal because kana kuimbika chaiko anga asina, ainyanyeba. Yeah. Saka takatozoona kuti tirambe tichienderera mberi zvinhu zvinonetsa. Saka yeah, taurei. Sometimes panongodo chokwadi. Munhu anofanira kutaurawo chokwadi dzimwe nguva so. Yeah. Ndotibatsira muupenyu mumararamiro edu atinoita sevanhu venyama. No, thank you so much, my brother, for calling in and also sharing your experience. A similar situation yaakasangana nayo and he's regretting kutodzokera kwaakaita kune munhu waakambomitisana naye vakasiyana and achida kuedza kuti relationship iumbike zvakare, and he's saying kuti he regrets and is advising baba vedu vatinyorera kuti dai masiyana nazvo. Someone is coming through here to say, KVG, munhu akatadza kuita loyalty kuna mai vake, what more kwauri iwewe? You need to think about it. I don't think there's a relationship here. Muskano ane era and you just need to move on. Star Family. Hello, amai vangu Masirasi. Mwana wa masisi vao. Samaita vakakwana. Tinokutendai samaita. Taura ineni muri kuiona sei? Ndambotanga ndakubvunzai. Ndizvozvo. If you know that something is wrong, wochiita, can we call it a mistake? It's not a mistake. I don't think it's a mistake. It's
not a mistake, right? Yeah. So uyu musikana wada kuroora uyu akasvika pakubata pamuviri neboyfriend yamai vake. That's not a mistake. Yeah. Because dai yanga iri mistake or dai kuri kumbunyikidza, boyfriend idai tatonzwa kuti iri kuchikurutu. Yeah. Because inenge yarema 100. So madecisions akatoitwa nemusikana uyu kupast yake 100 anogona kumuaffecta uyu muchinda uyu because iye at first anga asingatodiwi kunzi anga achiwana mwana uyu. Ndizvozvo. Because reason yekuti mwana aende kuchikoro tisati apedze chikoro vanga nemadzimai ari mumba chacho nevana kana 3 vari kuenda kuchikoro. Ndizvozvo. Zvakawanda anozwa. Saka iyo hachitomborefect yekuti anzi mwana wangu ndada kuti ende kuchikoro. Saka pamwe pacho we don't have to let emotions cloud our judgment. Kunyangwe tarwadziswa sei pamwe pacho tofanira kungobvuma defeat kuti chimoko ndaichida but apa zvaramba. Yeah, uyaimuda zveshuwa, that's true. Because zvinonetsa kuti uudze munhu ari murudo kuti shamwari unowana umwe musikana anonzwa kurwadziwa kwebhutsu ndiye akadzipfeka. Oh, that's so true. Saka uyu muchinda uyu no matter zvichirwadza sei ngaite let go. Because uyu musikana uyu ari toxic because boyfriend yamai wako ndiko bowako kawo. Baba wacho. Saka kana asina matyira kana nyadzo dzekuti baba wangu inini ndoita nawo mwana ngatize neupenyu hwake. Because kana akachita both apa akachita both. Yeah, akachita both. Akachita mai vake neiyeyu waaichita naye vese, I think. Yeah, exactly. makuna zvinhu zviri kuitika. I think pamahot topics anotiratidza zvimwe nguva kuti tinenge tine boso ratiri kutanda sevanhu, nekuti zvinhu zviri kuitika zvacho hazvitangike kutaurika kuti mwana anozosvika sei. Yes, pamwe ari kuti iboyfriend handina kukama vasi baba vangu, but the fact yekungoti unokwanisa kuti munhu ari kufambidzana namai ofambidzana naye futi, ipapo pakati ome. Ipapa zvimake sense. Saka advice yandoda kungopa mukoma wangu ava ndeyekudai so with marriage handedeka murume wako kana mukadzi wako handedi. I think this message inongoenda to everyone handedi. Murume wako kana mukadzi wako ndiye munhu anokwanisa kukuda by choice. Not kuti sezvinoita mubereki kuti mubereki anotofanira kukuda because anenge achiti mwana wangu. Your brother, your sister vanokuda because vanenge vachiti uri mwana wamai vangu, uri mwana wababa wangu, tiri ropa handedi. But mukadzi wako kana murume wako munhu anokuda by choice yekuti munhu uya asarudza anozwa. Saka iye kana mwoyo wacho wamurambira chisarudzo ichocho handiti ngautevere because usatambe KVG nefesi yaunomuka uchiona every day kuti munhu akabhaizwa first thing in the morning usaona zuva usati watokudza Mwari zvofiza unotanga kuona vanhu ivavo vada kufungisisa. Kana mwoyo wake wamurambira ngaatogara arega because upenyu hwese usvika upinde muguva ndiye munhu waanenge azai. And the boyfriend ichange ichireflecta almost inogona kutofonana 8 dzeusiku shamwari ndoda uya kuzotora mwana mangwana. Anozona munhu ane bitterness naye iyeye. Saka apa ngaasiyane nazvo no matter zvirwadza sei ngaatomboenda out somewhere otomboenda kure nemacircles anokwanisa kusangana anotohila definitely. Munhu akagofa tinongochema tonyarara totoita muvhwe neupenyu watimo kurambwa uku harambe zvipere izvi. Matendwa samaita mwana wangu, tinotenda. All right. Thank you so much. And a happy birthday to my son Dumiso as well, celebrating his birthday today. I love you, Sonny. Ndisamaita zvakare. 0772162651. You're connecting with us. Tipate tinzwo kuti munoitongo say sometimes tunoita hondo mumoyo. Iwo semunhu sometimes unongo uchitoziva decision yauri kufanira kuita asi unongoda kunzwawo vari vanhu vangava vatatu kana kuti vashanu vari kungokusimbisa kuti aiwa shamwari buda pachinhu ichi, nekuti hondo yemoyo ihondo yakaoma, nekuti it happens internally uchishungurudzika uri wega. A decision that he has to make, mudzimai waanoda, mudzimai waakadanana naye vachiri vana vadiki and pakaita mwana and was hoping to build a family, to reconnect nemudzimai uyu vogarisana zvakanaka nemwana wavo and start a family. But after outgoings kune umwe mwana aripo ari kugara nababa, and then later discovering kuti mwana uyu zvakare asingori mwana akaitwa neumwe mufesi wonje, mwana akaitwa
nechikomba chaifambidzanawo naamai who is a single mother that raised her. So ndo pane hot topic yedu ari kubvunza kuti ndoita sei ndandavimbisa kumuroora nezvese but ndakuda kuchinja pfungwa dzangu. How do I go about it? When we come back, we press play on some of the voice notes that are coming through. Zimbabwe's biggest promotion is back. The nation has been waiting. The winning is here. It's the Chakachaya Ziawagu Eco Cash promotion. Lots of exciting prizes to be won. 10 cars, a dream holiday for 2 in Victoria Falls, cows, solar systems, Eco Cash, deep freezers, gas stoves, television sets, smartphones, grocery vouchers, and many more. To enter, simply cash in, send money, receive money from the diaspora, top up your airtime or data bundles, pay for goods and services, use your MasterCard for international payments, transfer funds from your bank to your wallet. Earn 30 points or more every single week for a chance to win. For every $1 or Zig equivalent spent, you earn 1 point. What are you waiting for? Start transacting and get winning. Use the EcoCash Super app or dial *151# and enjoy the convenience. Promotion ends on 31 August 2026. EcoCash is the way we live. EcoCash will never ask for your PIN, OTP, or for you to pay anything to get your prize. Hi, guys. Maskira say, and I'm interested in knowing the circumstances surrounding her having kid near the boyfriend's mom. How did it happen? Did she know How did it that this happen? guy was dating her mom? Because if she knew, it's a red flag. There's no way that marriage would survive. I think you should move on. Hi KVG, how are you? Nasaki. Contribution yangu ndikutoti iyi ndo red flag, red chaiyo. Zvikuratidza kuti kwauri kunoonera kune madhirama, vanhu vachona havana hunhu, both mai nemwana wacho. Because how come mai votorerwa chikomba votorerwa murume nemwana, you know, maybe achori mudiki futi, maybe ari age yemwana, you understand. Pamaiti wakasvika kakabhenteni. Saka zviri pa2 wangoratidzwa saini yekuti mhuri yachona vanenge vanongofamba famba, vanhu vemastreets. Saka siya baba musikana uyu is a rare breed. Anotogona kutaura chokwadi zvisati zvaitika kuti maroorana. I think in terms of the caliber of women we have, this one atori right. Saka kana achimuda ngaatomutora because at least ataura chokwadi. Okay. The women are doing far worse things out there, but akataure uyu zvaataura ngaachiita decision based on zvawo. Aiwa KVG msake uri muto musango dai kuti zvakaitiswa nemwana na someone else. It's better. Chikomba cha moms. Imi run with your life, my brother. Run. My brother, once wangotanga kungudhauta chete, dhirira usati waroora. Iwewe ita imwe plan, because mumba umu mune zvakawandisa. Hautange kusolva problem yekudhauta usati wapinda mumba macho. Besides nyaya yako, haufani kutanga kutodhauta usati wapinda mumba macho. Chifunga nyaya yako iwewe, are you able kuzorarama uchiona izvozvo zvese zvakaitika zvawambenge wasuduruka? Are you able? Think deep. Yeah, Pakawama, no, I think drama racho because getting into a family like that, zvitoreva kuti ambuya vako nemudzimai wako handifunga kuti panenge paine relationship iri solid. Yeah. Do you know sometimes you just walk into a family that is so full of drama, Right. that as much as you love your person, iwo unotozopedzisira futi wato pamahwani kana kuti love yacho yakusatofire just because of the drama that is within that family. Yeah. So apa pakatiomera Saki in just a few seconds. I mean, unaona say, is it? For me, I don't think it's a red flag. I think it's just a stop sign to say stop, don't. Same, because this girl showed Kuti she doesn't have boundaries, and I don't think she'll start having boundaries. Ganani, I don't think Kuti there's anything more special Pawuri than the mother. Chingazoita Kuti asazoite zvinhu zviri worse than what she did. I commend her for being honest, though. Yeah.
Yeah, ngatifambirei zvakare mahot topics mangwana vanotinyorera tinokutendai rambai muchitinyorera